Baza Stella ndimi changamire anonzi mudewaire tatenda ashora dare renyu haana kuuya kudare. Nyaya yaunzwana Stella, nyaya ndeyekundipa uroi. Ndoda kuripwa nemombe imwe chete yanembo dzako chitupa nemari yodare. Taura tinzwe totunga sipo. Pamusoro ichangamire ndakati danga rangu rakanga raita madhaka, mombe dzamumadhaka. Ndokubva zvanzi neanoshandira matsvaga madhoropa zanokwana kuita 20 tavakira mumitumu taisadanga kuti tione kubvisa mombe mumadhaka umu tidzise kunze. Wanga uri musi wa 25 January. Ndadaro izvo ndakaenda muchisango chataitema chiri padyo nesu kune kumhiri kumwe kwerodhi. Ndokusvika ndokutema migodo yangu makuseni. Zvigodo zvangu ndikanditema yakati simbei. Ndakatema zvigodo zvangu. Ndopandaenda kunodya ndokudzokazve. Ndokunotema futi nechepamberi ndaingosadza zvigodo zvakati simbei. Ndopandakaona iye achiuya tatenda mudewairi. Ari chinhambwe sepapo ndobva ati ndimi. Ndikati ndini zvikanzi ibva ipapo. Ndiri pamunda pako here zvikanzi zvandinotorerera. Ndaita sei? Vanzi mungatomba kunyimuka uzotema huku. Ndikati hatisi huku dzandikutema. Ndikutema mapango edanga. Mombe dzangu dziri mashaka ndine nazvo. Zvamukutaura zvainazvo nene. Ndati ibva ipapo. Sasa zvamunotitemba ini. Unotemba kuti mukutemba urwere wenyu manje ndikubatai ndichakubatai ene ndanga ndiri kuona kwese kwandiri kuenda ndiri kufamba ndikuzwa ndinini chakubatai pagirasi ene makabva kumba kwangu makafura kumba kwangu mukadzi wangu akabva arwara. Saka zvese zvamuri kuita ndiri kuzviona. Makadzingwa kuchechuko, makatodzingwa kuchechuko muchinzi nekuda kwekutonga seri munoda kutonga seri muchechi. Ko zvese izvi zviri kubva papi? Ndozvandikutaurira hamusi tete wangu, hamusi hama yangu, hatombodi kana kuti ukuona pamba pangu, hatombodi kuranga gumbore. Vanhu venyu makatuma, vakasvika. Makatuma vanhu, vakauya vakaisa sadza ndisipo. Huku dzangu dzikapera kufa dzese dzaifa dzakaisa musoro pamwe chete kudai. Saka inini zvese zvamuri kuita ndikuzviona. Mukatuma futi mwenyu akauya akatandanisa hanga yangu, imwe yacho ndakabva ndatoishaya. Inini ndokubva ndokusunga ndokuenda kwandakaita kuna chiyamini titienzaniswe. Saka ndakazodzokerazve kuti vanga vasina kuuya. Vanga vati kuuya musi wesande havana kuuya. Ndokubva ndazodzokerazve kuna chiyamini titienzaniswe. Ndokubva vazouya. Vauya chiyamini yakutaurwa nyaya iyi haana kusiya mashoko ake. Pamberi pachiyamini wacho akataura kuti ndakasvika kumba kwake. Mukadzi wake akasara akabva akabva asara akarwara ngepano. Zvakadi hazvo kuti inini hangu ndiendewo kuna mambo kuti naivo vanovheneka kwamambo vaonobhuyi wangu wandauya mukadzi uyu. Zvino nhasi wacho ndandauya kunokwasha iye wacho akakwira. Munda uri kwanechi? Nemombe imwe chete. Iyo akapuma munhu haana kuuya kudare. Dare munoti chii? Makambhadhara chii? Kutonga Mutserendenge makambhadhara zvakataurwa zvine mumangani. Kochiuya kushorana nacho. Tsiridze kuti nhatu dzekushora dare. Then mombe iyo then toisa mombe anogara kupi? Anogara mushango. Shango ipa tikaenda tichienda mberi dzepadiko. Tiri kuenda kuWakefield. Padridge pastera. Pastera kuri kure. Papulazi wangeria ndikokwe. Yakanga iri yatinye. Tikinye Ndizo pamgoyi. Paiyo area yakwana muri. right.
Shaka vanobvisa imwe mombe vemakosi ekundoita basa nekuti havauyi vanhu ivavo ekundoita basa iroro gwaya rori kundoita basa iroro kuti mombe itorwe. Nemakosi enyu mari? Makosi angu musi wandakauya ndakabhadhara $50. Iye yanhasi $20 $70. Makosi. Okay. Motsona mapurisa kutaura kuti moita sei $70. I think muchada kubvisa another chivamanyora makosi 120. Yekuti anopuwe default judgment. Ndinofanira kubvisa mari? Takuisa pa50 yobva yaita 120 makosi enyaya 120. Right.